taishanda tese pakushanda kwatakaita tese hatina chakaipa chatakamboona kana kuti zvingasvika paperera zvakazoita vanhu aishanda aingotengesawo mari dzake dzodzavo achitenga mafoni achitengesawo paazosimukawo mbatanga kutengesa motikari saka ndori madhiri ataiziva achiita aidana nemusikana wake sadzakudzisana naye Samantha avo vanhu vakawanda pataitamira tese vanomuziva Samantha. It's just unfortunate kuti zvakazosvika nepapo and at the same time nezuro takaenda kunobata maoko kumba pana pangu vambotudzawo mafambiro azvikuitawo tangomirawo kuti pane bheri yakoda tongozoenda kuti noviga kune chema Samantha tinoda kunobata maoko kuwedza kukoleta mari kuenda kufana Samantha nhasi Samantha taimuzivo wachuya achiona mukomana wake panapa ende panapa pese handifungwa kuti pane munhu aitoda Samantha because aitoziva kuti musikana wani womumwe wedu ende taitomutora semukadzi womumwe wani because nguva zhinji taimuona anaye saka tototi tikapedza kukolekta madzechema toendawo tonobatawo maoko zvakaitwa nomumwe wedu zvinhu zvakatotinyadzisa ende zvinototirwadza tisina tarisiro nezvinhu izvozvo nekuti Thursday achakatotikandirawo mari panapa but haana munhu akakwanisa kuti ataure naye pazvinhu zvaaita. Friday ndo patirikuzonzwa kunzi mukomana ndo zvaaita nemusikana wani wake munhu airaramawo kasikita tikaifu kake pangu kotomusititenga singatiudzi tisingatombozvizivo zvaaita sei zvairo but tinongoti afanaka hapana patotadza kuchema mumwe wedu nokuti aenda nenzira yakadai so but inzira yekutotirwadza kana nesu nokuti upenyu hwakakosha. Totorwadziwa nezvakaita kuna pangu pano tine group redonzi culture center family family group rekuti munhu anenge ane masituation anenge anawo tobatsirana nyangwe munhu arwara chaichaiwo tobatsirana torapisana saka seculture center family tikurwadziwa zvakanyanyisa netimu paYeXimex zvinhu zvakasingambotarisirwa zvinhu zvingaitika but in life munoziva kuti zvinhu zvinoenda nepangu paculture center family tikurwadziwa zvakanyanyisa because takasikirwa because pangu akati mufana wedu taitoswera tiri tese achibudawo achienda kumadhiuswa aita achitengesa mafoni akutengesa mamotikari panga asumukawo kuti aitawo mari dzake but situation yakazongoitika yekuti musikana akatotomuziva shuwa aiuya kwanga ari paofa achionana saka zvinhu zvakazoendawo nepangu zvakasingambofungi zvingaitika saka takutongobatira pamwe chetu chiita nhamo yake zvakaviri zvinhu zvakatongotirwadza ende zvakatadza kuti atiudze chii inhau yokuti taitomutsura ende taitomumisa because munhu aizvitamumwe wedu enga newitness point yekuti pangu engasingasheyi nyaya dzake nevamwe family saka semunhu ataingoitoonai madhiri haukansele munhu hausiri kunatsoziva kuti ane problem kana asina mbobvira kuudzochi problem iyi nyaya iyi kana kuti besides nyaya hatina nyaya yapangu yatakambonzwawo yokuti takambogara naye pasi tichimukanzela nono hapana pangu aingozvitira life yani yake aifamba ari ega motikari make mukomana asina mwe munhu sinzi kuti kubva tanga achishanda pano ndaimuziva pangu anga sikafambe kana nomwe munhu kana motikari make aifamba ari wani